Nelson Chamisa's main aid Gift Osalusiziva ari kunyatsokuratidza kuti aiwa ava kuda kunyatso kutransforma Zimbabwe, akuda kunyatso kuisa change nyika yeZimbabwe nokuda kwemashoko ari kubuda achiposta achitaura zvamuziva mese kuti muri kuziva kuti Nelson Chamisa's aid anova Gift Osalusiziva ari United Nations Summit kwamuziva kuti aiwa ndo kunorodzwa maleaders ndokunotaurwa nawo to do with my human rights violations, nawo to do with democracy. Ndokwamuzva kuti nyika yeZimbabwe ndokwayangova nelast hope yayo United Nations. Vamuziva kuti SADC yakanyatsa kuratidza kuti aiwa yambumba necorruption. Sanapinda mashoko anobuda aitogwa pana Osalusiziva ndobva wasubscribe like turn on the bell icon. Tipinda paendo pake anoposta his picture oyanyora achiti ready for today's conversation on global governance. Anobva posta picture rake zvake mukomana obva adi obva siya obva aenda. Tonyatsa kuona kuti pana Osalusiziva ari kuyatura mashoko kuti aiwa is now ready for the conversation yakuda kunotaura yeglobal governance yamuri kuona kuti aiwa they want to share their views and ideas. Zvatiri kuona kuti aiwa mukomana uyu ari kumirira nyika yedu, nyika yeZimbabwe. Zvamuziva kuti aiwa kunyange nemutungamiri wenyika yeZimbabwe anokwanisa kuenda uko ndiye munhu akatonorepresenta Zimbabwe, akatonorepresenta vagari veZimbabwe kuti maissues anenge ada kunoadresiwa ari kusangana nevagari venyika yeZimbabwe vama issues of drought, issues politics kana governments kana rule of law, issues corruption. Panapa ndo anenge achinoadresa achida immediate attention kana kuti vakomana veUN vangaita sei kuti maissues aya ave addressed, nyika yeZimbabwe ikwanise kuwana kusununguka kana zvinhu zveflow munyika mavo. Budisa mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinai comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.